Kumalawi hazvina kumira zvakanaka. Panguva ino tikuona upo chiuno semuchapu wenhau ari kuya nenhau yari kubuda panguva ino achitsanangura in another angle achiti munyika yeMalawi panguva ino zvinoonekwa kunzi most of the African presidents they want to cling on to power, havadi kubva pazvigaro apa just because they know the consequences. Panguva ino kuti kana vachingobva panovaperera just because they know kuti some of them sema-African leaders aiwa nzira dzavari kushandisa aiwa kuti varambe vari on to power kana kutonga kana kurula panguva inoi aiwa dzinozovabata kana yazova life after the office. Don't forget subscribe or like on the bell icon. Panapo hope uchiona post mapictures yamuri kuona obuda nyora achiti apparently there was a raid at the home of Malawi's former president Pastor Lazarus Chakwera yesterday. That is why these incompetent and corrupt dictators refuse to leave office, because they live in fear of persecution. So what was this about? Malawian police said they were looking for 4 German Shepherd's dogs stolen from State House. They went to Chakwera's home in Area 10 in Lilongwe looking for them. Chakwera was a useless president, but let him enjoy his retirement in peace, unless there is a real and substantive issue. This kind of petty harassment is exactly why many leaders across Africa refuse to leave office, because they know that once they are out, even trivial matters will be weaponized against them. Ndomashwaruda panguva inoita kuona upo chikono panguva inochiona kunzi aiwa these African leaders atanga valabel achiti these guys they are incompetent, vachionekwa kunzi havanyatsi kurula vachinyatsi kuziva zvavari kuita, zviringori zvokungobatanidzira panguva inoi achikola accountability kuti these guys vakaleader with accountability nechokwadi aiwa even if time to sign off ichinge yakwana someone will be proud kuti akuenda paretirement. Virango mesection medu dzofunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, check on the bell icon.